Mangwarani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka nawo maSecrets nemaConfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi brother Nashi, muri sei zvenyu? Please post my story saHaidi. Inini ndine nyaya yangu yandiunza pano. I need advice kubva kune vedare rangu. Ndiri mudzimai ndinonzi Chipo, ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndakakurirawo mumhuri umo mainge muchiitwa zvemashavi zvechivanhu, asi ndakazotendeuka. Kutendeuka kwandakaita after ndava kuyunivhesiti ndo pandakazorwara zvainge zviri very serious. Baba vangu vakasvika pakudaidza imwe n'anga yakabva kunonzi kugorongoza ikauya kwedu kumusha kuChipinge, asi n'anga iyoyo yakazvitadza. Saka ndakazoti ndatorwa nevamwe vatete vangu, then ndokubva ndachizombogara navo maMutare mutauni. Vakangoenda neni kuchechi ka1. Ndakanzwa voice rakati kwandiri, tendeuka, ukatendeuka uchapona. Ndokubva ndatendeuka. Usiku hwacho ndakarota ndichirutsa mamwe mazimishonga, ndokutopora kwandakaita. Zvakashamisa vanhu vakawanda because vanhu vaitofungidzira kuti ndainge ndava pedyo nekufa. Turned out kuti vamwe vatete vangu ndo vainge vachida kundishandisa, because one thing chisingazivikanwi nen'anga ndechekuti n'anga dzinogara dzichitosimbisiwa nedzimwe n'anga. Kuti unge uchinzi uri n'anga ine mukurumbira, panofanira kuva paine imwe n'anga inenge iine masimba akawanda kukudarika, iyo inopota ichikusimbisira tsvimbo yako yaunoshandisa mumatare ako. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvisingazivikanwi nevanhu vanenge vasina kukurira mazviri. Vanenge vachingoda masolutions but havazivi kuti masolution acho anouya sei. So zvadaro mukoma ndakabva ndachizoziva kuti vatete vangu ava vainge vari n'anga yaizivikanwa, vaibatsira, vairombesa, but ivo vainyatsokugona. Vanobatsira vakadzi vanenge vaine dambudziko rekusabereka, vanouchika. Kana kuri kunzi unenge uchingozvara vanasikana chete, wava kushuvirawo mwana mukomana, vanogona kukuuchika zvekuti paunozobatira pamuviri unobva wabara mwana mukomana. Saka vatete ava ndakazototangawo kungowirirana navo mushure mekunge ndazotouya kuno kuSouth Africa. Pandainge ndiri kuZim tainge tisingatowirirani zvachose nekuda kwenyaya yekuti munhu akamboedza kuda kundichekeresa kuti ange achiwana masimba mubasa rake iro raanoita rekubatsira vanhu. So mukoma ndauya kunoku ndakangoenderera mberi nekuenda kuchechi, but ndinoendawo kune imwe chechi isiri the same church uku kwandainge ndichienda pandainge ndiri kumba kuZim. Saka nerimwe zuva ndakazoshanyirwa naamai mufundisi. Saka amai mufundisi ava ivo vakangoita vana vavo vasikana vaviri. Amai mufundisi vakauya pamba pangu because I work at home. Nditoriwo munhu atori nekabasa kake kakatonakawo muno muSouth Africa. Saka tinogara kunzvimbo imwe chete naamai mufundisi mumasuburbs. Ini ndinogara mune rimwe street, ivo vanogara 2 streets close to where I am. Saka vakabva vauya vachizondishanyira. When I made a cup of tea, tichitongotaura nyaya, ndipo pavakabva vati kwandiri, Chipo, ndine nyaya yandiri kuda kukumbira rubatsiro rwako. Ndikati chii chiri kunetsa mama? Vakanditarisa vakatanga kutochema, vakati ndiri kuda mwana mukomana asi handichazivi zvekuita. Ndakashamisika ndikati ko chii chiri kuitika, kasi pane zviri kuitika kumba here? Vakati hongu. Vakati hakuna munhu anofanira kuti ange achizoziva nezvayo nyaya iyi. Vakati vachandiudza secret iri kuitika mumarriage mavo. Vakabva vati vamufundisi ivo vava kutodanana nevamwe vakadzi, kana vakavabvunza kuti muri kuzviitirei zvose izvi zvamuri kuita, hanzi vamufundisi vanobva vati nekuti ndiri kutsvaka mwana mukomana. Vakati pastor vari kuhura uye vari kutya kuti vainge vachazovasiya kana vakasaita mwana mukomana. Ndakarwadziwa mukoma. Ndakange ndisingatozivi kuti even mapastors
vanoshungurudza vakadzi vavo nenzira dzakadaro. So ndakangonyarara ndisingazivi kuti ndoita sei nenyaya iyoyo. Vakabva vauya vakagara padhuze neni vakandibata ruoko rwangu vakati, ndakanzwa pane imwe testimony yawakambopa uchiti tete vako vainge vachida kukuchekeresa, in'anga inozivikanwa. Saka zvinoita here kuti vatete vako ava vange vachindibatsira? Ndinokumbira kuti unge uchindikumbirira kwavari ndinge ndichienda kwavari. Handidi kuti marriage yangu inge ichizoparara. Handidi kunyadziswa ndichizonzi ndakatorerwa murume wangu neumwe munhukadzi, ndibetsere chipo. Ndo zvavakandiudza. Saka vakashandisa testimony iyo yandakapa apo pandakatanga kunamata navo, because ndakabva ndapawo testimony yangu. So mushure mekunge vandiudza nyaya yavo, ndakabva ndatanga kunzwa conflict mumwoyo mangu. Saka ndinozviziva kuti zvechokwadi vatete vangu dambudziko iri ravari kusangana naro amai mufundisi idambudziko risina kumbonyanya kukura, because vatete vangu vakarapa vamwe vakadzi vaitonzi ingomwa. Pane umwe mukadzi uyo akaenda kuna vatete, inyaya yandinotoziva inozivikanwa nevanhu vakawanda. Mukadzi uyo ainge aine 46 or so, ainge asina kumbogara akaita mwana kana kumbobatira pamuviri kana kuperiod. Iye akati akangoenda kuperiod ka1 ndokubva arumwa nejongwe achiri mwana mudiki. Period ndokubva yatongomira. Vakamurapa akazotobuda mumatare achitoti ndava kutotevera. Hazvina kumbotora nguva tikatonzwa zvichinzi mukadzi iyeye ainge atobatira pamuviri. Saka nyaya iyi yava mufundisi kuna vatete vangu. Dai kwanga kuri kunzi there is no bad blood between inini navatete, akangori kanyaya kadiki diki, she can solve it. But vatete vangu mukoma, mishonga yavanoshandisa haisi mishonga yakanaka, nekuti ivo vanotopota vachienda, vane nzvimbo dzavo mbiri uko kwavanoenda kunobetserwa. Dzimwe nguva vanogona kuenda kuZambia kana kuti kuMalawi, ndokune n'anga yavo ine masimba iyo inogara ichivabatsira nguva dzose. Zvino ndinotya kuti ndinge ndichitanga kudzokera kurima kwandakabva, because isusu vamwe mukoma, I don't care what you say, yes mishonga iriko inorapa, but takakurira murima rimwe rainge richityisa. Pamba pedu mukoma paikwanisa kutopfuura nemhepo dzevafi. Vamwe vanenge vakauya kuna baba kana kuti kuna vatete vangu vobva vachizoromba vachiuraya neglazi rainge riri glazi raimbogara pamba pedu, rombogara mumatare avatete. Saka vanhu vaiuya kuzouraya hama dzavo, hama dziya dzaizongoramba dzungaira dzichitenderera pamba pedu zvekutoona chipoko usiku. Saka handidi kudzokera kurima rakadaro. But ndakatarisa amai mufundisi, ndinoona mukadzi ari kurwadziwa, anonyara kuti nyaya yake inge ichizozivikanwa kuti ndo zvaari kuitwa nemurume wake. Ari kutyawo kuti marriage yake inogona kuparara. At that time, kutaura chokwadi, ndakabvuma, asi mwoyo wangu uri very heavy. Ndinotya kuenda navo apa ivo vari kundikumbira kuti end of March tinge tichizoenda pamwe chete. Mukoma, kana zvichiita postai nyaya yangu munge muchizondipawo maadvices. Handidi kudzokera kurima kwandakabva. Mwari vakandiratidza kuti zvose zvakange zvisina maturo, izvo zvatakakura tichidzidziswa nevabereki vedu, tichiudzwa kuti uhu ndo upenyu chaihwo chaihwo. Handizivi kuti mukoma ndodii, ndobvuma pressure here yandiri kupiwa naamai mufundisi, kana kuti ndoita zvandinofungidzira kuti ndo zviri right. Ndovaudza kuti kana ivo vashinga kuti vange vachibatsirwa nenzira dzechivanhu, vange vachitsvaka umwewo munhu nedzimwe nzira, but vasingazoinvolve inini mukati. Tell me what you think mukoma, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Zvinhu zvakatondishamisa mukoma, because nemurume wangu taitomboti kana tikanetsana taitoendawo kumba kwava mufundisi, ivo vamufundisi vachitopawo counseling and guidance kumurume wangu, inini ndichitopiwawo counseling and guidance naamai mufundisa.
yezimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Paritriki vozvifambisa sei, but as a Christian amaimufundisi avafaniri kuti vange vachienda vachinonobatsirwa navatete venyu. Worst of all, muchitoti vatete venyu unganga hwavanoita vakatoita zvekutoromba, vaitomboda kukuurayai vachishandisa ropa renyu kuti vange vachizowana simba mumatare. Hanzi n'anga munongodzida zvenyu, asi vamwe vanopota vachisimbisirwa tsvimbo dzavo through urombwa. Zvakangoma hazvo vedu wenyu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma, the biggest mistake that I did was that ndakatsvaka mushandi paFacebook kuti ange achichengeta baba vangu vakura. Ndoda kutenda Mwari mukoma, because my father vangadai vakatopondewa. Ngwarirai vana veZimbabwe kupinza mastrangers mudzimba dzenyu. Inini ndinonzi Memory, my real name. Ndinogara muno muUK. Ndiri kutaura zvinhu izvi nekuti ndiri munhu achiri akabatwa nekutya, asi ndakadzidza lesson yakaoma. Ndigere muno muUK, asi nyaya yakaitika kumusha kuZimbabwe. Ndine 38 years, ndiri single mom, ndinoshanda kunoko ndichigara kunoko. Baba vangu vari kumusha, baba vangu vava ne70 years. Saka ndine mamwe mabrothers angu avo vari kuSouth Africa. Sezvo ndakaona kuti baba vari kungogara nekamwe kazukuru, ndakabva ndachizoti ndotsvaka munhu wekuvachengeta. Takaedza mukoma since 2023 tichiedza kutsvaka munhu wekuti tingamuwana angazogara nababa pamusha, sezvo tiine zvipfuwo uye zvekare pachiitwa zvekurima zvekare. Saka taida munhu aikwanisa kuzochengeta achivatarisa zvekare. Saka ndainge ndichiedza kuwana munhu through my relatives, but hapana munhu watakawana ainge ari reliable. Saka last year ndobva ndakazoti regai nditsvake paFacebook, nekuti vanhu vakawanda. Ukaenda paFacebook mumagroup vanhu vakawandisa vanenge vachiadvertisa vachitsvaka munhu anenge aine musha, vachiti tikungotsvakawo panhu pekungogara. Saka ndakabva ndachizowanawo umwe murume uyo ainge akati, I am looking for domestic work, I am honest, God fearing, ndinokwanisa kuchengeta musha. Saka ndakabva ndaenda kuprofile yake, ndakatarisa ndikaona kuti yainge yakachena kujeka, because most of the pictures handingataure hangu zita rechechi yacho, because ndozoita sekunge ndava kushora machechi evanhu. Saka mapictures ake mazhinji ainge ari kuchechi nemavideos achitotamba masongs egospel. Saka ndakati uyu munhu anenge akatendeka. Ndakabva ndatanga kutaura naye kuFacebook. Ndakaitawo zvimazuva ndichitaura naye kuFacebook ndichimubvunza ABC. Ndakasvika pakuzowana mafone numbers ake eWhatsApp, ndikatanga kutomufonera nevideo call, akatotaura neni zvakanaka. Munhu airatidza kunge anoremekedza vanhu vakuru. Akati ndiri kuda basa, ini ndiri kungoda pekungogara. Ndakabva ndachizotaurawo nemabrothers angu, vakabva vachizotaurawo naye, vakati azvichokwadi munhu uyu ndiye munhu watiri kutotsvaka, anoratidza kuva munhu aripo ari right. Ndakabva ndavatumidzira mari ngekuti mukomana ange achifamba achibva kwaainge ari, ange achizoenda kumusha kwedu. Pakutanga aiita zvinhu zvakanaka. Kana baba pose pandaitaura navo vaitondiudza kuti munhu ari kundibatsira, anobika, anoita zvose. Ndava kungoswera zvangu ndakagara. Saka ndakatofara ndikati Mwari mandinzwira, at least now pamba pava nemunhu uyo ava kugara nemubereki wangu. I know kuti he will be safe. Ndainge ndava kutoronga naye, because akatoti kwandiri, ndine musikana wangu uyo wandakamitisa, but ndakatadza kumugamuchira because zvinhu zvainge zvakandiomera. Saka apa ndava kufunga kuti ndinge ndichimutora. Munonditendedzawo here kuti ndige ndichizogara nemhuri yangu? Ndikati
ndozvandiri kutoda kaizvozvo, because kana munhu akagara nemhuri yake zvinenge zvava nyore, vanenge vobatsirana. Mukadzi wacho ndiye wandainge ndokufungidzira kuti ndiye anenge achishanda as a maid achibatsiranawo nemurume wake. Ndo kwainge kwava kutoronga kwangu ikoko. So ndakange ndava kutoda kutoti ndinge ndichitovavakira it's either chi2 room kana kuti chi1 room chavo. So ndakazoti nerimwe zuva mukoma ndakati ndichitaura nababa vangu, vakati mwanangu, Memo, munhu wako uyu ava neimwe rafu, haachakwanisi kutaura neni zvakanaka, anongogara akadhakwa, anongoti makuseni kana akamuka. This was after ndamutumidzira 2 masalaries, because ndaiziva kuti munhu ane maproblems. Ndikati ndichakupa mari ye2 months kuti unge uchimbobalansa. Saka akange ava kuita zvaanoda kusvika pakupopotera baba vangu. Saka ndaingoti sezvo baba vangu vakura, maybe ivo baba ndivo vane problem. Saka ndakabva ndabvunza ndikati nai Mapiri, hamusirimi here muri kunetsa mushandi? Baba vangu vakabva kuMalawi by the way, ndokusaka tisina hama dzakawanda muZimbabwe, asi baba vaingoti kwete, no, ari kunetsa, ari kungogara akadhakwa plus kurovana nevanhu kumashops. Saka ndakangoti zvimwe kuda baba vangu ndivo vari kunetsa munhu. Saka baba vakazonzwikwa nevavakidzani vachiridza mhere. Vavakidzani vaya ndokubva vamhanya vachienda pamba, vakaenda kubedroom kwainge kuchibva mhere. Vakasvika, mushandi akabatira baba vangu aini. Ainge atombovarova nayo aini kumusana, yakange isingapisi zvayo, but ndo weapon yainge akabata, zvekuti ainge achitoda kutovauraya. Saka paakaona kuti ndatoonekwa nevanhu, ndokubva atongobuda nepawindow akajamba kwava kubva atiza. Baba vangu vainge vatokuvara because vakarohwa nekona yeaini mumusoro, vakatotanga kutobuda ropa. Sezvo vainge vachibuda ropa, vavakidzani havana kuda kutanga vamhanyisana nemukomana uya vakambotanga vatsvaka kuti ropa rainge richibuda mumusoro bababa vangu ringamiswa sei. Saka iye akabva awana mukana wekuescapa. Saka baba vangu pavakazotsvaka foni, ndine mafoni maviri andakavatengera, imwe iPhone neimwe Android. Saka akaba iPhone iyaya. Ndo lucky ratakaita, because iPhone iyi ndainge ndakaiisa tracker ye-Find My Phone. Saka mapurisa vakangotanga kungoteverawo signal vakamuwana. It was 2 hours later, akange achiri musango, ameno ainge achifunga nezvemusango maainge ari, ndokubva akasungwa. Saka chakangondirwadza ndechekuti baba vangu mukoma, munhu akura kudaro, osvika pakurohwa nemunhu uyo wandakatsvaka painternet. Zvimwe kuda ainge achitoda kutovaponda. Taizotongonzwa zvichinzi kune murume akaurawa nemushandi wake. Kana kuri kunzi unenge wafunga kutsvaka munhu waunenge uchida kuti ange achizochengeta pamusha pako, please ndapota, izvi zvepamafacebook dai mambomira zvenyu. Unogona kunge uri munhu anenge aine mwoyo wakanaka chaizvo, uchiti unenge uchida kubatsira vanhu vanotambura, vanenge vachitsvaka mabasa through social media, but unenge usina idea yekuti munhu wauri kuunza mumusha mako anenge ari munhu akaita sei. Kutaura kudai baba vangu vangadai vakatopondwa. Ndatova netrauma yakanyanyisa zvekuti kana ndikangotadza kungotaura nababa vangu kana kwemaminutes ndisingakwanisi kuvabata, ndikangovafonera vakaita maminutes vasingadaviri macalls angu, hana inototanga kutorova. Ndatova netrauma yakanyanyisisa. Usafungidzira kuti munhu zvaanenge achiita pasocial media kana ava mumusha mako anogona kunge ari that very same person. Vamwe vanhu vanenge vatori mabhenya. Ndinokurudzira kutanga maita mabackground checks, nekuti vamwe vanhu
vanenge vachitotsvaka kutopara mhosva vari mumusha mako. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Kesi yacho ichiri kuenderera kumberi, but damage yakatoitika pana baba vangu. He won't be the same again. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, shame, zvakangooma hazvo vedu. Very sorry my sister nezvakaitika kuna baba venyu. Hanzi ndo paya pamunozongonzwa zvichinzi kwakati kune munhu apondwa nemushandi wake. Unenge wakangosangana nemunhu paFacebook achizvitsvakira basa, izvo inenge itori mhondi. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi ndakakurirawo kumhuri kwanaamai, saka mushure mekunge ndaroora, I just wanted to see my dad's family. Zvakazoitika after that mukoma, you don't even have any idea. Inini ndakadzidzawo the hardest way. Handisi kuti vanhu vange vachivengana nehama dzekwababa kana wakakura uchichengetwa nehama dzekwaamai, as your mom as a single mother, asi ndiri kungoti usarasa vanhu vakakurera nekuti wava kufunga kuti wawana vari beta sezvandakaita. Ininiwo zita rangu muchanditi muna, uye zvakare ndiri murume ndine 34 years. Ndakakurirawo kumhuri kwaamai. Baba vangu ivo vanonzi vakafa ndichiri mwana mudiki, saka amai ndivo vakandirera mushure mekunge vatorerwa maproperties ose ndokubva vachizoroorwa zvavo ivo amai vangu. Saka handina kunge ndichitomboziva hama dzekwababa zvachose, asi upenyu hwainge husiri nyore. Sometimes taishaya, sometimes taingowanawo zvinongotiraramisawo, kungotiwo zuva ringe richingonziwo rangopera. Asi chinhu chimwe chete chandaisaziva panguva iyoyo ndechekuti ndainge nditoriwo mumhuri yemunhu ainge achindida, my stepdad. Kunyange vainge vari murombo wekupedzisira, havana kana zuva ravakambondiudza kuti ndainge ndisiri mwana wavo. Saka amai vaigara vachindiudza kuti muna hama dzako ndidzo dzinokuchengeta, usazodzisiya chero zvikanzi Mwari vachazokuwanira nyasha in the future. Because pakamboitwa crusade kumusha, pane vamwe hanzi vakaparidza vakanongedzera kwandiri vakati mwana uyu ndiri kuona chaedza kumberi kwake. Saka zvechokwadi chaedza chainge chiri muupenyu hwangu. Ndaiva mwana aingova nelaki. Kudzidza kwandakaita kubva form 3 kunosvika form 4, munhu akandibhadharira school fees haazivikanwe. It is a ministry to this very day. Ndikadai ndisina kuenderera mberi nechikoro ini. Saka ndakura, ndakazoroora mukadzi wangu Rutendo. Saka mukadzi wangu uyu akangotangawo kungotaurawo nezvemadzinza, taingotaurawo nyaya in general, achiti I wish kuti vana vangu vandichazokuzvarira vange vachizozivawo kune dzinde ravo, sezvo iyewo ari munhu anofarira culture static. Saka ndakabva ndachizongozvigamuchira zvekuti I have to look for my real dad, because ainge ava kundionesawo kuti baba ava havasi baba vako, meaning my stepdad, kuti kunyange vaine rudo rwakakura sei, you need to know where your family comes from. So ndakazongomuteerera zvaainge achitaurawo semudzimai wangu. Saka ndakabva ndati ndava kuda kutsvaka hama dzekwababa. Azvechokwadi ndakavatsvaka ndikavawana. By then ndainge ndava munomu muSouth Africa. Mwenje uya zvechokwadi wakapenya ukajeka. Pandakauya munomu ndakamitisawo muSouth African, ndikakwanisa kuwana chitupa through mwana wangu. Saka ndokuwana kwandakaita mapepa muno. Ndakazoti ndaita mari ndokuzofunga kuti ndinge ndichizonoona hama dzekwababa. Vakanditambira zvakanaka. I think patakasvika pamusha nemudzimai nevana vangu, chavakatanga kufarira pandiri imotikari, because takaenda kumusha tiine Range Rover yedu yatainge tiinayo mazuva iwawo yeblack. Saka vakatanga kundipa respect yakanyanyisa. Saka ndakafara, unenge uine umwe mufaro uya. You can never understand kana uri mwana anenge asina
kukurira mudzinza unenge uine over excitement yekuti ndawanawo ropa rangu. Unenge usingatozivi kutoti vanhu vanenge vakatokutageta kana kutokurongera. Worst of all, kana ukasvika uchiratidza kutoti uri mbinga, uri munhu ane mari. Saka ndainge ndava kutoona sekunge mhuri iyoyo yakandikoshera. Kushaina kwandakazoita mukoma ndichishainira hama dzastepdad avo vakandichengeta, vamwe vaitosarudza kutombonditora ndichigara navo during my university years, vamwe vatete hanzvadzi yastepdad. Ndinorangarira kuti zvinhu pazvakambooma vakatengesa mombe dzavo mbiri when I was about to drop out of university, but ndakange ndisingachavaoni sekunge vanhu vakakosha. Mupfungwa ndainge ndava kutoronga kuti ndinongovatengera mombe yechiredzwa, ndongovatenda nemombe iyoyo, even though vakaita masacrifices akadaro. Saka ndakatanga kuvatorera pasi sevanhu vari pasi pasi, because kufamily kwana Mudhara kune maprofesa, mauniversity lecturer, madoctor, vanhu vakadzidza but vakange vasina mari semari yandinayo inini. Saka ndakatanga kungoona hama dzekwaamai sekunge marombe, because the majority of them hakuna kana akatomukwanisa kunyora O level. Saka hama dzekwaamai dzaiti kana dzikandifonera dzimwe nguva ndaisatoda kutotaura navo, because ndainge ndava busy nenew family in brackets. Amai vaingoti kwandiri, Muna, uchiri mwana wangu usandikanganwe. Ndaiti handina kukukanganwai amai, I'm just busy at work. Saka zvinhu zvainge zvakatondinakira, and mudzimai wangu ndinoona sekunge iyewo maybe she wanted to do some kind of a revenge, because pane zvakange zvaitika. Akange asiri munhu akagamuchirwa nekukasika naamai vangu because of some other reason. Saka ndinoona sekunge iyewo ainge ava kuda kuti tinge tichiwandira kufamily kwana Mudhara, sezvo akange ari munhu ainge agamuchirika zvakanyanyisa ikoko. Saka mudzimai wangu iyewo, she was giving me that influence, sezvo ainge achizivikanwa kuti uku ndiko kwandiri kudiwa, saka ndotongotambira ikoko. Akange asingachaparticipate mumagroups ekufamily kwana mai, akange asingachaparticipate ikoko, achingoparticipate mumagroups ekufamily kwana Mudhara. Ini ndainge ndisingatombozvione sekunge zvakaipa. Saka mhuri yekwana Mudhara vakatanga kundikumbira mari, especially team macousins vainge vari munomo muJoni. They were just small things. Mukoma, tine dambudziko pano, mukoma Muna, munogona kundibatsira here? Ndaiti hapana problem. Ndaitoda kutoratidza kuti ndiri munhu anobatsira hama dzake. Ndo dambudziko riripo. Paunongonopinda mumusha unenge uchifanira kutoti unge uchitongobatsira munhu woga woga, because you are still trying to create a bond ukama. Saka unenge wava kushandisa mari dzako. But zvakazotanga kundiwandira, nemudzimai akatanga kutokomplaina, because dzimwe nguva vainge vongoenda kwaari direct kana kungotiza voya kwandiri vati but musazoudza mudzimai wenyu, kana kumudzimai wangu ubva vati musazoudza mukoma Muna, ndinokudzoserai mari yenyu. Saka ndakange ndava kuvatumidzira mari nguva dzose, even though tainge tiinewo maplans kuvaka muno muJoni, tichivaka zvekare kumusha. Ndaingoti ndiri kubatsira mhuri yangu, kunyange mudzimai paaikomplaina. Ndaivaitira zvinhu zvikuru, mukoma kuvabatsira kutovaka dzimba dzavo, kubhadharira vana vavo maschool fees. Dzimwe nguva ndaitongotora loan kubhengi kuti ndige ndichivabatsira. Ndaifungidzira kuti ndiri kuvaka a strong relationship, asi ndisingatozivi kutoti ndainge ndichitoshandiswa. Panguva imwe chete ndakange ndava kure chaizvo nemhuri yekwaamai, ndakange ndisingachavashanyiri. Ndaiti kana ndikaenda kuZimbabwe ndaingoenda kumusha kwemudzimai, ndoenda kumusha kwana Mudhara, amai vasingatozvizivi. Ini ndakange ndatongova munhu ainge asingachafariri hama dzekwana amai. You know, as a person when you grow up, dzimwe nguva unenge uchimborohwa semwana. Saka ndainge ndava kuona sekunge vakakura vachindishungurudza madzikuru angu, pose pavaindirova, pose pavaindishandisa vasingandibhadhari. Saka zvinhu zvakazooma. On another level, kuno mumwe munhu ndinoratidzika sekunge ndichiri mupfumi
but kana uri mupfumi pane rimwe level rekuti kana ukadarika unenge watova murombo. I am living from hand to mouth. Mabills angu akawandisa zvekuti kana madam vakanzi havachashandi tinokwanisa kutoluza kana imba yedu. Gore rakapera zvinhu ndopa zvakachinja, ndakaluza mabig contracts. Ndinotofamba newild track, kana ukatondiona unototi munhu uyu ane mari, but I am under the water nekuda kwemabills. Any mistake mukoma zvinhu zvangu zvinobva zvatotorwa, because muno muSouth Africa zvizhinji tinenge tichingofamba nemotikari dzinodhura, but dzinenge dziri motikari dzatinenge takatora nezvikwereti. Saka mushure mekunge ndamiswa kubasa, ndakabva ndaudzawo hama dzekwababa ndikati varume zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. I still remember that day ndainge ndichida mari yefuel, ndaifanira kuti ndinge ndichienda kuDurban ndisina kana mari. Ndakabva ndafonera imwe cousin brother ndikati zvinhu zvangu zvakaoma, handina mari, kune kwandiri kufanira kuti ndinge ndichienda, hamunawo here mari yekuti mungandikweretesa ndikambodira fuel ndozokupai? Asi response yavakandipa ndakangoona kuti munhu haasi kutoda zvake. Ndakaedza hama dzangu dzose, ndopandakaona kuti vanhu vanongokudira cash chete. The person that gave me money ndine umwe muzukuru wangu uyo ari mukapa, munhu anotongotamburawo zvake. Pandakataura naye akangondibvunza akati muri kuda mari sekuru? Then that was when I told her, ndokubva anditumidzira zvake mari. But munhu wandaitotarisirawo pasi ndichitoti ndo vanhu vasitomborina kana benefit muupenyu vanhu vakadai, because ndakange ndichizvidza kuti ndava nemari yakawandisa. Saka ndo vanhu vatainge tisingatotauri navo. Kubva ipapo pane zvandakanzonzwisisa kuti dzimwe nguva unogona kuda hama uchifungidzira kutoti vanokupa rudo sehama, but vanenge vachingobenefita kubva kwauri. But kana yava time yekuti unge uchibenefitawo kubva kwavari, ndo pavanokuratidza kuti relationship yacho yainge iri yemari. Saka ndinonzwa kushushikana nekuda kwekuvhaira kwandakamboita. Ndiri kutotanga hangu upenyu hutsva, handisati ndarasikirwa hangu nemaassets angu, but I think kuti Mwari vaida kungondiratidza kuti dzimwe nguva unodiwa nevanhu, not because vanhu vanenge vachikuda, but vanhu vanenge vachida mari inenge iri pauri. Kana uchida kuona kuti vanhu vari muupenyu hwako they are only there because they just want your money, kana zvinhu zvikaoma, real love, real friendship, real relatives vanozviratidza nguva yekuti zvinhu zvaoma. Kana usisina chinhu ndipo paunoona anokuda neasingakude. Kana uchibatsira mhuri, ndinongoti itai zvinhu zvenyu with wisdom. Usatambisa mari uchivaka upenyu huri based on money, ushamwari huri based on money, nekuti rimwe zuva mari inogona kungomuka yakapera, asi hama dzako neshamwari dzechokwadi ndo paunozodziona. Ndakadzidzawo chidzidzo mukoma. I hope kuti umwe munhu achakwanisa kudzidza kubva kwandiri. Ndatenda Pronashe. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section, but zvakaitwa nemudzimai wenyu hazvisipo kuti iye mushure mekunge aona kuti haasi kuwirirana nehama dzenyu, then obva atanga kukupushirai kuhama dzekwababa, because hama dzekwaamai hadzina kumugamuchira zvakamufadza. It is not okay. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma Nashe, mared flags. Kana uchidanana nemunhu, check for mared flags. Ini ndaingoti as long as achindibhadharira rent, achindipa mari, handina basa nazvo. Ndiri kunyora nyaya yangu mukoma, ndava kushanda as a maid, ende Mwari makaoma. Shamhu yaMwari inorwadza. Ndichakuudzai kuti sei ndati Mwari vakaoma. Pane shamhu inorwadza zvakaomarara. Mukoma, zita rangu inini ndinonzi Nyasha, ndine 29 years. Ndakamborarama upenyu pamungati I was living a soft life, asi zvakazoitika after that
ndakange ndichizvigarira zvakanaka hangu nemurume wangu, but akange ari murombo, aitotadza kana kuendesa kana tsvakirai kuno. Saka my parents they hated him. Neniwo ndainge ndakamuvenga because rainge riri zimurombo rekupedzisira. Then takabva tachizobva kuHarare ndokubva tachizoya muno muSouth Africa ndichitogara nemurume wangu, but takange tava kugara pamaflats. Ndakabva ndachizoona kuti vamwe vasikana vaigarapo maZimbabweni vainge vachirarama kabhoo life. Ndikatanga kuita zvechihure navo murume paanenge aenda kuzvimapeace job zvake. Ndipo pandakasangana naKevin ainge ari mbinga, aifamba nemotikari dzakanaka uye zvekare akange achigara muSenton. Saka akandibvunza kuti unoshanda kupi? Ndikangoti ndinongoitawo zvimasmall job, nothing big. Ndakaroorwa. Akanditi kana ndikakuchengeta ungasiya murume here? Ndikati yes of course. Akati handidi kukuzokuona uchitambura, ndinogona kukubatsira. Ndakatanga kufara ndichiti Mwari maita zvenyu, mandiwanira munhu aripo. Within weeks ndainge ndatodhampa murume wangu. Kevi akange ava kutondibhadharira renti. Ndainge ndava kutogara mune imwe apartment iri nice, ndisingashandi ndichichengetwa. Ndakatanga kurarama imwe life iya fake lifestyle dzimwe dzamunoona pamasocial media, zvekuti ndaita kana mwedzi wose ndisingabiki ndichingoorder matakeaways. And vanhu vainge vachindiziva vakashamisika vachindiona ndava kurarama life iri bo zvakadaro. Red flags ainge aripo mukoma because aiva munhu ainge ari very abusive. Aigona kungokurova oshaya kuti akuroverei, but mangwana acho ozomuka achiapologiza achiti zvakaitika nekuti ndainge ndakadhakwa. He was jealous of me at all the times. Ndisingakwanisi kuunderstand kuti why was he jealous of me at all the times. I was very concerned, but nekuda kwekuti ndainge ndichida mari kubva kwaari plus vabereki vangu pavakangoziva kuti Kevi munhu ainge aine mari, amai vangu vaitongondiudza kuti shingirira ndo zvinoita musha. Saka Isaac murume uya ainge akandibvisa kuZimbabwe sezvo ainge ari munhu ainge ari murombo, aitondida zvechokwadi. Ipapo achitoziva kuti ndava kutogara neumwe murume, he would bother me at all the times. Mudzimai wangu dzoka kwandiri, I can't heal, I can't move on. Ndichiri kukuda, I still love you, but I will get so irritated. Ndichimutuka, but dzimwe nguva ndaizomu-unblocka ndava kumunzwira tsitsi. Chandaiwanzokunzwa tsitsi mukoma paari ndichimunzwira tsitsi ndichekuti semunhuwo ainge akandibvisa munhamo yakaomarara muZimbabwe, I would say kuti but this guy ndikaramba ndichimudaiso anokwanisa kana kuzongocommita suicide. Saka ndaizopota ndichimu-unblocka. After I would have unblocked him, then ndobva ndachizotaura naye, but akatanga kutaura zvekuti please dzoka, ndobva ndatanga kumutuka. Ndainge ndava kumushandisa as a punching bag. Varume vazhinji nyaya iyi havatoinzwisisi kuti unokwanisa kutoshandisiwa nemunhukadzi as a punching bag. Iwewo unenge uchitofungidzira kutoti munhu wangu maybe tiri kugadzirisa zvinhu, but iye anenge achitokushandisa sepunching bag kuti kana akanetsana nemunhu wake mushure mekunge vanetsana paya, then akangofunga kuti but ndina nhingi mhani wandinokwanisa kutuka. Ndaibva ndatongotanga kutongomushauda paya, ndomushauda otongoswera akadumbirwa asingatonzwisisi kuti asi sei munhu uyu achizviziva kuti ndinomuda but anenge achingondituka. Yes, that one I knew very well kuti munhu wangu kumuda ndaimuda aiva aine true love, but chandainge ndakavenga paari urombo hwake, ainge ari murombo, and zvaindishungurudza kuti murume wandainge ndichida ainge aine mari, ndainge ndisingakwanisi kuwana rudo rwandainge ndichida kubva kwaari. Saka ndo zvainge zvichindirwadza izvozvo. Saka Isaac uyu aitomboedzawo kutombotaurawo naamai vangu. Aiti kana ataura naamai vangu vaibva vachizoya kwandiri totanga kumunyeya tichiseka kuti munhu asina kana mari anoswera achikumbira kushaya respect kuti taurai nemudzimai wangu
adzoke kumba. Saka ndakazoita smart choice ndikangosarudza Kevin, ndikasvika pakuzongobloka Isaac zvachose. Makore akafamba, life yainge iri soft life, but ndakange ndisina rugare. Ndaigara ndiine blue eye yekungorohwa nguva dzose. Handaikwanisa kuita decision, handaikwanisa kuenda kwandinoda. Ndakanga ndava munhu ainge ari controlled at all the times. Nerimwe zuva ndakaedzawo kuudza Kevi kuti the way yacho yainge achindishungurudza nayo, ipapo ndo pandakaona kuti I was nothing mulife make, because akatongonditi mother, fambai muchaona kuti muchagara sei kana ndisipo. Mashoko iwawo akandirwadza. Akaita almost 2 months asingabhadhari rent, akatoregedza zvachose. Ndikasvika pakudzingwa, ndikatoona kutoti kuka relationship kacho zvakakatodhakwa. Ndokubva ndatsvakawo help kubva kumafriends angu. Pane akazondichengetawo kusvika ndichizowana basa rehomemade zvekuslayer, ndikazosiyana nazvo. So ndiri kushanda iko zvino zvimumba mevanhu. Nerimwe zuva ndakange nditori paFacebook, ndopandakazongoona message yakabva kuna Isaac. Akandiitira utsinye shame, akati hai uri sei? Ndikati ndiri bom. Uri sei kwauri ikoko? Akanditi ndiri bom, I moved back kubva kuDurban, pari zvinozvi ndava muJoburg. I wish to see you one day. Ndikati iri bom. So ndaingofungidzira kuti achiri munhu uya wekudhara. Ndikamuudza kuti ndinogara mulocation rakati. Akati ndichazouya kuzokuona, pane machinda angu andikuya kuzoona. God, if I had known ndingadai ndisina kana kuzombomuona Isaac. Handina kunge ndakaziva kuti Isaac atova munhu atova nemari. Saka ndakashamisika mushure mekunge ndamutumidzira location. Ndokubva ndaona Toyota Land Cruiser yakapaka pagate repamba pandinogara. Ndikati motikari yemurungu iri kutsvakei kuno kulocation. Aya mazi Toyota mazi 4x4 rainge rakapaka pagate pedu. Ndokubva ndaona munhu ainge achiburuka. Ndikati zvanenge Isaac. Saka pfungwa dzekushora, kana wakagara wakashora munhu uchifungidzira kuti umwe munhu haambofi akakwanisa kuita mari kweupenyu hwake hwose, immediately what I thought about panguva iyoyo ndakangofungidzira kuti maybe ava kushanda mumaprazi, ndokusaka achifamba neLand Cruiser. I never even thought kuti itori motikari yake. Akabva atotanga kutotaura nemamwe mafriends ake mulocation imomo. Ndokubva ambondiblutika. Akazotaura neni mushure mekunge ataura nemafriends ake. Ndakashamisika ndichiona kuti munhu uyu zvaatova nemari. Ndakabva ndamubvunza kuti kasi wava kushanda mumaprazi here, kufamba nemazimotikari anodhiraivwa nevarungu? Akati no, hausi kuona here, tarira uone. Ndokubva atondiratidza painge pakanyorwa kuti Isaac Borehole Drilling Services. Akati pari zvino ndiri kuita zvedrilling business muno muSouth Africa. Zvinhu zviri kufamba, I'm married. Ava kutotanga kutondiratidza mapictures ake nemudzimai wake vakatochata. Ndakangoti congratulations, but mwoyo wangu wakabva waputsika. I know kutoti vanhu kutaura kudai mulocation vanotondiseka kuti wakaramba Isaac, because nyaya yangu naIsaac yakambonetsa mukoma zvokuti dai painge pari pasocial media ingadai iri nyaya yakatotrenda zvekutodaro, because pandakamuramba vanhu vazhinji vakaedza kutaura neni vachiti nyasha, Isaac anogona kuzviuraya, usamuramba. But vanhu vaitozviziva kutoti ndava kutodanana nomumwe munhu ane mari. Saka I know kuti kulocation kwandinogara vanhu vanogona kunge vachitongoseva sadza neni vachitondiseka kuti ndakaramba Isaac achiri murombo. Iko zvinozvo anofamba necruiser hanzi inodarika 1 million rand apa. I'm just a maid. Mukoma ndingadai ndakasarudza Isaac, maybe upenyu hwangu ungadai huri bhom. Aindida mukoma nashi zvimwe zvekuti ndini ndaitomurova Isaac, ndaimurova akanyarara. Ndirini ndinenge ndamutadzira, maybe ndinenge ndabuda ndatomboenda kumujolo. Pandodzoka ndobva ndatongotanga kupopota ndichitongomurova zvibhakera ndichiti siyana neni unondishungurudza, yet ndini ndinenge ndamushungurudza.
ndiyo nyaya yangu mukoma yandiunza pano. I never knew kuti upenyu hunochinja nenzira dzakadaro. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi shamu yaMwari inorwadza, hanzi ndakarohwa neshamu yaMwari. Isaac ainge ambori murombo, iko zvinozvi ava mupfumi, apa inini ndiri kushanda as a mate. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Zvakangooma. Hanzi mukomanashe makadii zvenyu? Please post my story. Makavigwa chitupa changu mumusha medu mune mweya wengozi. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2010. Driver wangu akatombosungwa akagara mujeri kwenguva yakareba. Saka ndakatenga kombi. Ndatenga kombi iyi yainge itori nestructural damage. Makanika wangu wandaifamba naye patakaenda paCastles akati iwe kombi iyi kai ndikuona kuti chase yacho haina kunyatsokumira zvakanaka. Kombi iyi inenge yakamboita accident ikazorohwa curtain join. Usatenga motikari, but sezvo yainge yakachipa, apa ndainge ndakabatawo kacontract kangu kekupota ndichitakura vana vamwe vekune imwe boarding school uye zvekare nevana vemunharaunda mandainge ndichigara kuenda navo kuchikoro. Saka ndakabva ndasarudza kuti ndinge ndichikata macost ndokubva ndaregedza kutenga imwe kombi yainge iripo, because kombi iyoyo yainge ichidhura. Ndakaona kuti ndaizosara ndisina kana cent kana rekutodira fuel kubvapo paCastle ipapo. Saka ndakabva ndaita zvinhu zvangu nepressure, plus ndaida kuti vanhu vange vachizozviziva kuti ndatenga kombi. Ndikabva ndachizotenga kombi iyaya. Ndatenga kombi yakafamba nadriver wangu. Kombi iyi mukoma ndainge ndisingatomboigadzirisi zvachose. Makanika ainge akati kombi yainge ichifanira kuti inge ichizogadzirwa zvekare, hameno kuti chase dzimwe simbi dzaifanira kuti dzinge dzichizopisirirwa zvakanaka, because akatoti this one is a moving coffin on wheels. Kombi inokwanisa kuzoita accident iyi. Nekuda kwekuti ndainge ndakashandisa mari yakawanda, plus vakadzi zvimwe zvinhu havazvinzwisise kuti kana worana business munotombotanga matomboburitsa mari zvekutodaro, then mozotanga kuzoita mari later on. Saka ndaiti kana ndikaudza mudzimai kuti ndiri kuda mari, aibva ati uri kuda mari yei? Ndobva ndati ndoda kutenga kana angava ari mabrake pads, then nematai ni zvinenge zvichida kuti zvinge zvichigadziswa pakombi. Aibva ati kombi yacho makaitengerei, because haisi kumbopinza mari, chairi kungogona kungoita ndechekuti iri kungoburitsa mari. Saka mukadzi aiti kana apopota kudaro, ende uchitoona kutoti mumba hamutorina kana chikafu, hatitorina mari. Saka ndaizongoignore, ndotongoudza driver kuti shamwari chimboshingirira, kana tazoita mari tichazogadzirisa. Saka ndainge ndava kutozivikanwa nadriver wangu kuti ndinonzi kana tazoita mari then tozogadzirisa zvinenge zvichida kugadziriswa. Saka kombi yakange ichitonzwika kutoti kombi iyi itori nemaproblems, because yaitofamba yakabhenda. Saka nerimwe zuva driver wangu akamukira makuseni achienda kunotora vamwe vana, asi atora vana ava haana kukwanisa kusvika navo kuchikoro. Pane vana 4 vakazofira mutsaona yakaitika, because kombi yakabva steering achidriver. Kutaura kwakaita mawitness vakati driver akanga achitozviziva kuti kombi yake yainge yakafa, ikabva steering apa achimhanya, ndokubva yanoita head on netrack. Saka pakabva pachizofa vana 4, mukombi mainge muine vana 12, vamwe vacho vakakuvara zvakaomarara. Saka vana avo vakafira mukombi. Vana ivavo vanotomuka semweya wengozi mumhuri. Kubva pazvakaitika zvinhu izvi mugore ra2010, sofa mudzenza mune vanhu vakati kuti vafa nekukuvara nemaaccidents. Iniwo pandakauya muno muJoni ndakatombodhumwa nekombi mukoma. Mushure mekunge ndaburuka, kombi iyoyo yakatongondirova
ndikatovhunika gumbo ndikatombogara muchipatara. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndo zvakaitika, vakange vachida zvinhu zvakachipa. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.